tonati chitiwo toda mavoti anditi eh zvakaenda nepamwe ndozvazvakaita makwai kwane jongwe tese tavatsekesa inongo chigwadziwa bhati hapana zvaunga zviite gwara remusangano ka pasi nemhandu right hatichadi kutambisa nguva tichitaura nezveizvizvi takuda kutotangire bubu tichienda kupi asi iko zvinodaa kutaura semukuru wevechidiki kuzano pfefu zvekuti mabhiza ese aya ndakuti ava angu ndini kanzirawo wangu mp ava wangu takuti vechidiki ndofunga asina kurwadziwa ameno kuti vanhu vakaita sei ini handina kumusora iye handichamusori asi vanhu vanenge vachimutusaidza vanenge vachimukudza ndo vandaa kuona kuti havasi kushandisa dzese vari kushandisa 4 kana 3 because munhu anoshandisa 5 chaiyo chaiyo haungambotitaura kuti una purezidendi mufana uyachamisa uya nenhoroondo kwakabva nyika nepairi nekwatinofanira kunge tichiinda totorana nemukomana womumagurusa uya kuti ava purezidendi wenyika muda kuzama kuita sei kwenyu pasi pasi nemhandu muri kuuchira maoko ka asi pano patiri pano ka panogona kunge pano mwari pakati nepakati asi tese tiri raiti vamunenge munaavoko muchisekererana musingaozidiwe kwana mhani iwe unoteerana nemwana iwe waita sei mudhara mukuru ane nebvuchena kudai so unatichamisa chamisa chii chinozichamisa kwanzi nasekuru wanga achitaura muda kwai aibvunzwa namambo uchireva ndiwe unomborariwe ndiwe here wandohamba redio iwe zvaukaita iwe anoa munhu wokuti iye pachake uchitomutarisa undoona kuti hazvibudi vakomana vaya vagoti mudhara akura wekukikirisana nemudhara waya kumubvisa mudhara uenda pasaidi kuti vagoti mufana uyu ahwina atora ako imi mugoti pasi nemhandu zanupf haina kutanga nhasi imi munoiziva kudarika ini haiiti zvese zvamunei muchinyeperana kunokuiya ngatisunungukei tiite zvatinoda tigone kushanda tati utungamiriri masarudza tarinyowa system yeleadership chiitai kuti imimi muchigara pasi anza ndokusiyirai nhamba dzangu mbondifonera hamuizivi anza mukuda kutovhonera kuti muone kuti chii chichaitika pasi nemhandu tikavhonere izvozve pasi pasi nemhandu pasi nachamisa kwanzi ndoda kuti imba nemba iite sola imba nemba imwe tengi parasabhuku pega pega tengi remvura zvikanzi tinodzeoka kuti mari yacho unenge waiwa nebinaiwe nokuti achakupa mari iyoyo ane zvaanodaka mungu ndikakosvika pano ndokupai mari yekuti muise matengi emvura pese pese apo ngokupai chete kuti zvaita sei izanu pf here yakaunza nyika yacho kwamuri ndiyo chete inogona kuzvironga izvozvo nokuti ndiyo yakasikirwa kutsvaga kuzadzikisa zvinhu zvevanhu pasi pasi nemhandu ini handicha pasi pasi nemhandu ndinokutenda komuredhi wechidiki ataura zvokuti kudzidza wandifungidza zvakamboita mukadzi vasekuru vangu anga ane madegrees sekuru vangu ndokubva vati madhamu nhasi ndiri kuda rupiza anga rutambe rupiza akagonawo bika rupiza nokuenda kuna mbuya vamampofu chembere zvayo kunokumbira kuti ndibikireiwo rupiza